Panguva ino zvanzi the ruling party ZANU-PF it is now in a deadlock, yasvika padead end, apo panoonekwa kunzi according pane maaudios ari kutoenda pasocial media asi zvamuri kuona kumahandles akanzi akafukidza dzimba, they are saying right now pane magunshots ava fired at the state house, zvinoratidza kuti the tension panguva inoi is finally exploded. Save namashoko anobuda achinyorwa panapa andoti wasubscribe like or turn on the bell icon. Tipina pane this yendo vanobuda nyora chiti Zimbabwe pashata. Mukuru wemaseja oti muState House maridzwa Pfuti Nhasi. Izvezvi garai mumba. Mashoko anobuda nyorwa panapa. According to this post, there is an audio iri kukava up this post inobuda chero mashoko achiti right now zvinoratidza kuti the ruling party ZANU-PF, yes, their leader is President mnangagwa, but there are also people who are supporting Bombshell Geza. And they are also saying, because they've got the same mind, yanguita Bombshell Geza, right now our country is grappling, our resources they are being looted, and there are some people who are just enriching themselves. These people, they are resisting and they are pushing, rubbing shoulders, and you are not going to attain your 2030 vision or your 2030 plan. Is stick to the 2030 plan. According to the audio, vanenrambira vachiti ndozvakonzeresa kuti aiwa paite magunshots muState House. Mashoko anouya panapa anoendera mberi achiona macitizens achiti aiwa panapa macitizens especially vari kuguta reHarare, it is better for you kuti muye mugare muri mudzimba dzenyu nokuda kwokuti anything chinogona kuexploda anytime. Panapa anoendera mberi achitaura mashoko anotokana Bombshell Geza again. Panapa tichilinga nemashoko aBombshell Geza achiti aiwa vagari munyika yeZimbabwe musazvidzikisira pasi muchiona zif mashutdowns amakaita the past 2 days or the past 3 days aiwa make sense. Ari kuti makato executa our plan yataitoda. Panapa takungopedzisa final steps ekuita kuti the final push iitike. We are also seeing another post atiri kuona iyi the same Zim social media news vachiti mukuru wemacomrades Rusike oti Zimbabweans musashanda munhu wese from Mutare to Bulawayo, garai mumba, chinoi uko chegutuka doma, please garai mumba, tererai Geza. Ndio mashoko ari kuonekwa kunzi aiwa these guys mashoko avari kutaura, it seems like they've got some inside information yavari kuona kuti panguva ino chaos is rocking, anything can happen. Tudze mafungiro enyu kuti pamusoro pechiitiko ichi. Ndakome section yedu dzemafungiro enyu, subscribe like, turn on the bell icon.